Guys, muri kumbozviona here kuti papicture apa pandapoza pane munhu wani wekuti fesi yake neruoko zvakasiyana complexion pane munhu ari kubleacha pane munhu ari kubleacha ipapapa asina kutaura please isataure mazita handi zvokurwa nemheni guys, handi zvokurwa nemheni. ora ndabuda mudhaini ndaloka madozi ndapinda mumachira ndapedza kuyabota nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha tosegumba ndatoita meta ora zvakatanga namhai anga ndirumira nemhiripiri guys zvaizvozvi zvezigwa runa akwa pari kudiwa akwa uma zvokuti muridzi wemaakwa akasamupa akwa wani kaanenge aita utsinya uma kana ndimi wamana ona iwo hanzi you think proper journalism kutoka ZANU-PF munangagwa. Yes aya vakanoposta maachievements evene vakanotuka shadhaya vari tuna sparks autotange internet ndepaden pawa komana ivava iye akazovapaka instrument ake kumesha maanointing ndivanani kuiva because sitiri kutokatsvagawo tiri kukashaya kari kutengeswa buko paebay paamazon pachii. Anyway guys, zvanhasi the reason why I'm here guys, I need to show you guys kuti you are only a true prophet kana uri client yaZigo. As long as usiri client yake false prophet, sezvamakaona pana Miracle hasi client yaZigo, so obvious antongomuexpose and haana chekutya. Saka let's dive in deep timboona maclients aZigo toona kuti takasiyanei naProphet Miracle wese wandakaisa mukati mearomu kana pane munhu ari kumuroya nekumutambudza ndikuti hondo kuhondo hondo inotopera nehondo. Okay. Ndiri kuti nhasi chese chandichagadzira panapa ndinoda kuti chifambe zvakanaka. Daisogin Aragai Spidon Regiment Yeso Hosanna in abrogated in Spidon Fair the Romanage to power. Jesus in Combridges in Aragai Sender Yeso Jesus in abrogated in fair Arabai fair to Jesus. Spidon to send abrogations into power. Jehovah Cambridges in Arabai. Further light into Jesus in created in sender. What in Abuga and fair range into power the hustle. In Arabai fair to created in sender. Majita in abrogated into summon to Cambridges in Odaki. Wayangara msambo chipembezi chavatumbe mkupe. Hosana muyangara varambo. Chinembe chavatumbe chinorova makupe mtengezi. Wakupa mwanga mnambo. Yewo aboginage to power the hustle. Judgment yeso Hosanna. Creations into power are dominage. Send a wrench into Arabai. Kinesias in Arabon fair great. Magupe chinangu. Wayagas. Wayamara magupe chinangba. Yewo afuga mtembe. Chura munangasi chitende chavakupe. Wayambara mtumbe. Wanokupa chimwanga. Wati Hosanna mnambazi. Ndinotenda Gabrielo in Arabai. Jesus in ngirozi yehondo. Nasi tukutaura nauye ngirozi yehondo pano. Ndaisa bakatwa iri mukatu. chimasa ndakabuda pepa. Guys, the reason why ndisina kukomenta ka masango isenemu yangu saka ulogola kukosha udamkoma ukarohwa neshamu yavabadhamureta nadhaikoro atiti saka irite karibopfuura ipapapa aona kwaari mukoma wangu harisi kuda zvokutaura zvakawanda ipapapa ngatimbonzwa ipapa mutongi tori chimasa ndakabuda pepa nditaura mani ngati ndoda kumunamatira. Ndakataura ngati ndoda kumunamatira zvisinei kuti ndamushedza tichiumasta uya pano. Ndakamunamatira kumubatira munamato kuti Mwari tinoziva kuti nyika navanhu zviri kumuseka mwana uyu. Ini Japureza kana ndakamutarisa nerumwe rutivi ndinomuti mudzidzisi mukuru pasi rose rinoita. Anodzidzisa kudzidzisa kwakasimba kuti ukateerera mameseji ake anokudzora muzvinhu zvakaita se zvakawanda. Ladies and gentlemen, guys,
muri kumbozviona here kuti papicture apa pandapoza pane munhu wani wekuti fesi yake neruoko zvakasiyana complexion pane munhu ari kubleacha pane munhu ari kubleacha ivo papa asina kutaura please isataure mazita handizvokurwa nemheni guys handizvokurwa nemheni nhasi tadzoka pamzinda wababa mutongi mumusha miramona achimuadvertisa mukawafonera pamanhambers abuda pascreen muchitaura nawo whether muda kuitwa ma1on1 kubatsirwa kushandirwa whether uri kuuk america oro uri kudotito uri kucholocho uri muharare and be warned kuti kunobhadharwa uko akuitwe mahara uko unokwanisa kushandirwa uri kwauri kana kuti unokwanisa kuuya panapa pamzinda wavo mari pavisa nambari pascreen ndo basa ravo kuti muite maappointment muite mabooking oro mufonerane muchidzeyana muchibatsirana saka tino rega timbotevera ndajarira kuti kufollowa rega timbotevera baba muye kuzova advertiser What you call ejaculation is a delivery of a pregnancy that nobody celebrates. Now, 200 million. Now, hear me. Dara wazigo No one talks about that. uyo mdara wazigo ndakatarisa Musatsokodzerana, ndakuona. Please don't pressure each other. I want to see. Tambanudzai zvipo zvenyu, please. Stretch out your gifts, please. Tambanudzai zvipo zvenyu. Stretch out your gifts. buritsai mari panapa dzinza rangu inini ndere vanhu vanga vari very spiritual, vanga vari very spiritual. I come from a lineage of warlocks, nganga zvienda zvakadaro. I'm the first prophet. Saka kudzinza kwedu kwanga kune nganga. You understand? guys, what kind of a prophet wekuti ukasvika pandaza vake pane paine zvibhodhoro Zoom is a joke, guys. So by bloodline I carry power. Hey, Saka all the accolades. what kind of power do you carry ukana mamune olo kune nganga zvasiyanei apa dzemadzitateguru angu dziya zvavaiwina vachiita vachidii. Because of that zvandigraduatesa kuti ndive a commander in the spirit. Because when you speak of spiritual things, Zigo, and this could our spirituality on theological levels. I don't hold a theological degree or theological certificate because those are personal experiences of someone else. In Nini, I hold accolades in the spirit by virtue of my ancestors in my own personal experiences. Saka uchaona kuti familiarity ye power iriko kubva ndichikura. Ndiri kutaura kuti ndiri kugara pavanhu vanogona kugadzira meni. vakomana hawa ndikavainterview hawa vanondimhanyisa Recipe yemeni kuti unotora ziso rembudzi osodai. Ndinoigona asi handigadzira. Aiwa. Irecipe dzanasekuru. kune vatakati tigadzirai mheni muti rove izvezvi vakatanga kutaura this and that. Aiwa. hey Saka ndiri kuti I come from real power, kwete rekunzwa nematestimony. Kuti Moses akazorwa gungwa rikatsemuka, no. evil spirits are If you not check real my power. TikTok, what I teach from personal experience. It's an illusion of real power. ndonyora bhaibheri renyu Exactly, yes. kuti It's mabasa evapostoli mabasa evapostoli. kune mabasa enyu amurikuita sei. So this is the good news according to Commander Ibrahim. Uyu Saka kunzi musunda commander, wamoti I am a Zigo. spiritual territorial commander. Ladies and gentlemen, tadzoka kudombo shava tambofambira Bishop Marimo. Kana usina chipo usaite basa. Siya isu tiite basa vanhu vakatumwa naJehovha. Zvichifamba zvakanaka. Alright, but vatinawo zvipo hamuvabatsiro here kuti vavewo zvipo because kune vamwe vasina zvipo asi guys, muri kuona tsvimbo ine minzwa yakabatwa kuleft hand uku. Tsvimbo ikakurova unofira vaine pasport. chido. Vakawanda vanhu vasina zvipo vatinoona kutokumbirira. Hatisi kuti ndevese. Iwo kwaiva une chipo, ukanga une chipo chako chauda kuti usimbiswe ndokunge unacho. Kana usina chipo ndotongokuudza kuti varigone kusimbisa nekuti waona chipo. Kana une chipo zvacho kwati kapfugamba tikanamata kakupa muteuro yekuti uve uri munhu akachena. Unotora zvinhu zvako zvakufamba zvakanaka. Aiwa, dabo.
but asi ndabo guys. Ndabuda mdeni, ndaloka madozi, ndapita machira. Ndapeza kuyabota, nawo zangu zinotanga ndiri pambeda. Tose kumba ndatoita meta.